relax bande. Sha, it's not like ndikurwadziwa kana kuti chiya usati wa munhu wangu sha. Enda wambobva kaita munhu wangu sha, but it's not like ndikurwadziwa kana kuti chiya. I really do understand. And sandotora newe zvakanaka ndoda kuti tinzwanane and hakuna nyaya inoitika isingazoveki. Andinoziva. Okay. Saka kutori kana nedare redzimhosva rinotongwa nyaya kana dzerufu kana dzichi. Okay. Saka we can always talk about anything. That's why we are talking. And ndikutora kuti iwe nhumbu ndeyako. Taura chokwadi chakanaka nokuti mangwana uchaitisa nhumbu ugoiramba futi. Kuri kunzi kana ndakubvuma. It's not like ndakubvuma. Handisa ndakubvuma. But iwanewo ndakudzwa ndokusipakwa newe. Oh, ndachida kungogadzirisa zvangu. Sorry. Saka redu nditeera. Tinzwa ndina nguva futi. Asi kuti madam wazopinda muno muchitonga ndozvitange ndikutsoma munhu wavo kana kuti chi. It's not like